Hello guys, masera sei muri Zimbabwe. Tinokugashirai muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Muzora nhasi tine nyaya mbiri. Guys, hamusi kutumira kanyaya. Tumirai nyaya, tumira. Toda 30 minutes isusu. Makasimba here tete, ndiri mudzimai ane makore 48 uye makore masere akapfuura ndakanoromba tete. Ndiri kugara nekiti mumba mangu. Ndakatanga ndichabhoikana nesaundi yadzo. Mwe takaenda tete. Asi chisingajairiki pasituation yangu ndechekuti katsi iyi inondiita mukadzi usiku tete. Nditori mudzimai anozivikanwa chaizvo. Ndoita basa rekutenga land, ndoideveloper, then ndotanga kutengesa master. Nekuda kwokuti vanhu vari kuda kuita malandlord, chidhiri ichi chinodyisa patown. Zvinhu zvangu zvaifamba kusvika musi ndazobata marasha anopisa. Vatete, handizivi kuti ndakazvipinza mumadhaka aya sei. Mukutenga land uku tete, ndakasangana nemumwe murume wandichati vahove. Aitengesa land yake, raidova purazi. Ndakacalculate maths dzangu ndikaona kuti location yaiva nepurazi iyi yainge yakanaka tete, yaiva muhighway. Saka ndaizoda kuzorita subdivide ndichitengesa zvinenge zvisingachandinetsi. Vahove vaitva kuti relocate kuenda kuAustralia. Ndakadhimanda kuti vandiratidze title deed repurazi nokuti nyaya dzeland dzaipisa. Saka vahove vaiti vaizoenda kuAustralia kupera kwegore, saka ndaigona kuvapa hafu mari, then imwe ndobhadhara mbichana. Pandinopedza ndipo pavanozoita surrender title deed. Vahove vaiva munhu anotozikanwa uye handina kumbobvira ndafungira kuti vahove vaiva kuruku. Vainge vava nedzimwe pfungwa. Takanyorana pasi agreement nemaconditions ekuzobhadhara. Kwekuwana mari kwainge kusingandinetsi nekuti ndaive neproject yandairana. Saka ndaizofanira mari kune imwe project ndichibhadhara purazi iri. Asi handina kuziva kuti kutenga land hakusi kunotenga chingwa kana mota. Asi semunhu aitrasta vahove, handina kumbobvira ndafungira kuti vachanditamba 10 not. Handina kuita hope mutauni tete. Ndakaadvertisa mastand aya. Mastand akatanga kutengwa semabhanzi tete. Apa ndichibhadhara vahove mari yavo. Hepanoipa kuti chandei munotransfer title deed repapurazi vahove. Vakatanga kutsenga manzwi. Kuzonosara ndovatsvaka kudai vahove varova pasi. Ndakazoona ndoseviwa mapepa nemaloya kuti ndainge ndavaka ndichiita my illegal activities paland yeumwe munhu. Munhu uyu ndichamuti Tatenda iye nemapapers at the very same price randainge ndatengeserwa, same land tiri 2. Nyaya yakaenda kumatare edzimhosva. Tatenda ndiye akawina court case. Ndikapiwa 2 weeks kuti ndibvise equipment yangu yandaidevelopa land ipapo. Kuzama kubata vahove havana kubatika. Ini ndini ndainge ndanyora. Apa ndainge ndadya mari dzevanhu. Vanhu vakauya vachidhimanda mari dzavo back. Apa mari ndaive ndisina. Ndakatombozama kutengesa mamwe maassets angu kuti ndikavhe zvikwereti, asi zvinhu zvakaramba kubalansa. Reputation yangu yainge yadokanganisika nechekare. Ndipo pandakaona kuti ndainge ndine one option. Kubata mushonga, I was drowning in debt. Kungodai chikwereti chakakumirira. Kungodai wakatarisana nechimwe chikwereti. Ndakaenda kune imwe mbinga friend yangu kuti anditewo bail out pazikwereti. Akanditi mari yake yaive tied in investments, asi aiziva someone aigona kundibatsira kuti ndiwane mari nekukasika. Ndakataura kuti I was open to anything. Kondaigotyei, either I was doomed or I was doomed. Vanhu vaida mari dzavo ende ndaitofanirwa kudzibhadhara nokuti ndainge ndatengesa nepo. Mbinga friend yangu akauya akanditora akati taifanira kumbomanya paMozambique 2 minutes. Ndakabvumira mudenga chinouya chaizoona ini. Ndaiva ndava kutoita sink mudepression chaimo. Takasvika kuMozambique tete ndikapiwa ruva rainzi raifanira kugara mumvura nguva dzese. Kukubhuluma kwaro ndiko kuwanda kwemari yangu. Ruva chairo. Ndakamboda kutsamwira mbinga friend yangu kuti dai akandiudza earlier good deal rakadai. Ng'anga yacho haina zvizhinji zvayakambotaura. Yakangonditi ruva rigare riri mumvura. Ndakatenda shamwari yangu ndikadzokera kumba. Ndakasvikoita zvandainge ndaudzwa neng'anga iyi. Ndikaisa ruva rangu mumvura. Vhiki bar. Ndakatanga kumuka mumba mune mabricks manyowani emari.
mari yacho yaiva yakawanda zvokuti zvishoma ndakatanga kubhadhara zvikwereti zvandaiva nazvo muvanhu. Tete zvishoma nezvishoma ndainge ndabuda mumadhaka. Chero brain dzangu dzandainzwa kunge dzokuda kutaika dzainge dzadzokerana panzvimbo. Mvura ndaita make sure tete kuti ndaisa muruva rangu raitogara muzivhasi zombe reglasi. Zvikoro zvakavharwa, mwana wangu Chiedza Sai Regondo akadzoka kuboarding school kwake. Ini ndainge ndodzokera kubasa ndava kutoita mamwe project zvelendi ndaive ndotenga ndichingenja maloya. Chiedza kazhinji aiswera ari ega zvake pamba. Mumusi ndakawana aita spring clinic mumba, ndikatofara kuti sisi vanga vava kuita responsible. Handina kuzwa kuti kuudza mwana wopedzisira. Chiedza pandakamupa mapraises akabva awedzera manyawu. Mangwana acho akapinda mubedroom akagwedebudza closet yangu achirongedza. Kubva achikura Chiedza aiva ari allergic to flowers, anohotsira zvakanyanya. Imagine hora yangu ndichisvika pamba tete ndiona ruva rangu riri padressing table hapachina. Ndakaita senge dzaruza ruva rangu harisepi. Ndakatoona kuti mwana atova confused nebehavior yangu tete, nokuti akatadza kunzwa kuti first yandaita neruva nderei. Ndichataurira mwana here kuti ruva raive cash cow yangu. Chiedza ainge arasa ruva rangu mubhini. Vakauyawo vamwe vakakolekta, akatakura marara emubhini, ruva rangu rikaenda. Ndakadhiraivha kuenda kudump site, ndakanogara mudhishi. Unotangira pai kutsvaka ruva nemawandiro anenge akaita marara. Ndakadzokera kumba feeling defeated. Zvandanga ndabuda mumadhaka ezvikwereti. What is this now? Ndakangosvika ndichizvikanda pamubhedha feeling defeated. Ndakazopatika ndonzwa kiti kurira mubedroom mangu. Mwe indakavhunduka kuti kiti yaBhepi padressing table pangu same spot paigara ruva painge pane zikiti zidema nemazuso akatsvuka kuti piriviri. Tete ndakazama kudzinganisa kiti iya kana kuzungunuka. Yaitonditadza nemaziso ayo kana kuvhunduka, kutozama kuimhanyisa kana kutya zvayo. Dzamara ndaita sarenda. Instead yeruva pava nekiti, mari inongofuma iri mumba. Asi ndaita dambudziko. Kana nguva yevanhukadzi yasvika, kiti inoda zvekupindana neni mujira, ichiita bonde neni. Ndakambotanga ndichatiza, asi pandinodzokera kumba ndinoona kiti yakaita kufuta nekutsamwa, zvokuti inobva yasangana neni pabonde zviri rafu. Ndakadzokera kuna sekuru, vakati ndakatyora miko kana vachida kuti vatore kiti bheki ndaifanira kuita human sacrifice yaChiedza. Ndiwo mashandiro emhiko iyi. Vakanditi hakuna mushonga unodzoka usina muperekedzi weropa remunhu. Ndakaomera kuita sacrifice Sai Regondo rangu, ndikaona zvangu kuti beta ndigare nekiti iyi. Tete hazvisi nyore kuziva kuti mamonthly MPs ako akasvika wakushandiswa pabonde nekiti, koiko kujokerwa netuziso. Apa inochengera sei kiti yacho haidi kundiona ndichishamwaridzana nemunhurume, inenge yotoda zvedhudhu naye. Ndiri kufunga kuzvipfuudza upenyu hwangu, asi chiri kundimisa ndechekuti Chiedza hazo inherit maproblems angu here ekushandiswa nekiti. Ndicho here chipiyaniso changu chandichatakurana nacho upenyu hwese. Iyi nyaya iyi inotivhundutse. Vari kutiwo vakaguma vapindana nezvikwereti, saka papasina option besides kuenda kunotora kiti kuMozambique. Ndati kudaka vakaenda kuna mashonisa. Pambocho unotoenda zvounoenda kuna mashonisa, zvino vanaenda mashonisa vakabva vapuwa ruva ravo, zvino ruva riya rahlamuka. Bedwe zvakaoma. Pane nyaya inotevera, ndiri kubika guru nhasi. Kaimbotarisa guru rangu ndodzoka manje. Makasimba here tete? Handizi hangu kuti ndiri wrong here, asi ndiko here kwatasvika senyika. Kozviya zvekuti it takes a village to raise a child zvakaindepi? Ndiyo here marights acho avako these days? Mugona tiri kura isu waiti ukarohwa namai panext door waitoziva kuti kana vabereki vakauya waisvikorohwa futi, waitoona kuti beta ndinyarare than kuti ndipiwe repeat yekurohwa futi. Zvakaitika ndezvekuti tinogarisana mumasendiraini Saka mwana wangu wandichati nyasha ane makore 6 anotamba neshamwari dzake 2 dzinoti Junior naTawana. Vana ava vanongotamba vari 3 kudaro. Saka zvakaitika tete ndezvekuti mai vaJunior vainge vasipa, mai Tawa vainge vainda kumusika kwavo. Saka ndingangoti tete ndini ndaiva mai vakasara, zvekuti dai paita medical emergency ndaizoona yekutamba.
Saka vana ava vanga vachingotamba zvavo zvakanaka nguva yese. Ndikazonzwa vana vati zii kunyarara. Semunhu akabereka ndakapanika ndichaya kuti vana vanyarara vaonei. Ndakabuda panze kuti ndinoona kuti vana vabatiswa nei. Ndakasvika panze ndikatsvaka vana ndikavashaya. Ndikatenderera panze panogara zvigubhu ndikavashaiwa. Ipapo hana yainge yobika manhanga tete. Ndakaenda kurodhi ndichifunga kuti kuda zvimwe vana vari kutamba handina wandakaona. Saka ndakati regai nditevere kwaMai Junior ndinoona kuti vana vari kuitei. Sezvo Mai Junior vainge vasipo, magonhi ese ainge akakiwa. Dhoo repachirugwi ndiro roga raive rakavhurwa. Ndakapinda muchirugwi imomo ndimo maive nevana vatatu ava. Matambiro andakaona vachiita hana kundibata zvakanaka. Vaiita mahumbwe ababa namai vasina kusimira. Ndaiziva zvangu kuti hakuna penetration yakaitika, asi ndakatora shamu tete ndikanyambudzira vana vese vari vatatu. Hapana wandakasiya. Ndaifunga kuti ndagona tete kuti vasiye kutamba kwakashata kwavaiita. Ndaiziva kuti behavior iyi ikaregererwa ichienda mberi, mangwana aizounza matambudziko mberi. Mumwoyo mangu ndaitozviudza kuti ndagona tete, asi ndakazoona kuti mazuva ano umwe neumwe ngaaite zvaanoita nevana vake. Unenge uchifunga kuti wagona usingazivi kuti tsitsi dzinotsitsirira. Manheru ndakarara ndakanzwa padhoo pane zinuku rakandivhundutsa. Ndakatsvanzvanzira murima kuti ndiwane tochi sezvo maiva murima kusina magetsi. Ndakabvunza kuti vaive vanani vaifamba usiku, vakanditi vaive mapurisa uye ndaifanira kuvhura dhoo. Vaida kuenda neni kukempu sezvo ndainge ndarova mwana ndikakuvadza. Tete ndakatokanuka kuti mwana ndainge ndarova ndikakuvadza ndiani, nokuti kwaisatombova kurova. Kwaingova kunyambudzira zviya zvekuti mwana asaendera mberi nemusikanzwa. Ndakatora zijuzi rangu ndikaenda navo kumapurisa. Vakatouya nemota ndikakanda kuseri sesaga ndikaenda. Sezvo vaive manheru vakanditi nyaya yangu yaizoproseswa mangwana kwakachena, nekuti mwana ainzi akuvadza aifanira kunotariswa nachiremba kuti akuvara zvakadini. Manje medical report yacho yaifanira kungoitwa nadhokota anoshandira muhurumende. Saka zvaireva kuti musi uyu ndaivata kumacells. Usiku ihwohwo was the longest night of my life. Ndakavata ndichizvitongesa kuti asi chandatadza pachii. Ndingadai ndatora here mwana wangu chete ndosiya Tawana naJunior vachiita zvavanga vachiita. Alright, tomboti ndimai Junior omai Tawana vaita walk in, vana vachiita musikanzwa, vangadai vangosiya zvakadaro here? Ingawana handina kusaridza. Ndakangovabata zvakanaka, saka mhosva yangu yaiva yei. Heya ndiwo marights acho naitete. Ndaive ndakupiringanishi. Brain dzangu dzainge dzava busy kufunga. Apa chando chakandivhunza mutupo, ndakatonhorwa kusvika mubhonzo. Jira raibvepi? Apa kana uri panguva yakaoma kudai, nguva hadzifambi. Mangwana akasvika, ndinofunga dzava kuma10, ndakazonzwa officer in charge ondidana achiti ndiende hangu kumba uye vaive neurombo nezvainge zvaitika. Tawana ainge aendeswa kuchipatara kunoitwa assessment yekukuvara kwake, asi vasvika ikoko Tawana ainge ataura chokwadi chokuti ainge asina kumbokuvara. Mama vake ndivo vaimutuma kuti anyebere kurwadziwa. Zvakaoma hazvo tete ndakaenda kumba. Lucky tete vemwana vaive paoff ndivo vainge vasara nemwana. Ndakasikogeza ndikavata. Mai Tawana vaingonyara-nyara segudo rine mimba. Alright, dai tete vemwana vasipo, mwana wangu aizodii usiku hwese. Kodai akatsvira mumba okubhinyiwa. Kodai Tawana asina kutaura chokwadi, handi ndingadai ndakaenda kujeri. Kubva ipapo chero ndikaona mwana wemuraini vachirwa handibati. Handiti kwava nepolisi yekuti my child my rules. Umwe neumwe ngaaite zvaanoita nevana vake. Chero akaita musikanzwa unengei handitsuri. Kubva zvakaitika incident iyi, handibvumi kusara ndichitarisa mwana umwe. Chakachenjedza ndo chakatanga. Chero kukatanga kunaya, vana mai vacho vasipo, rangu dhoo handivhuri. Mwana wangu ndakatomutrena kutamba ega uye kugara ari mumba nguva dzose. Anotamba kuchikoro anozotamba nevamwe kana kwagogo kuholiday. Chero vanhu vakanditi ndava nemwoyo wakakangavara, handizvitsvaki tete nekuti ndakadzidza the hard way. Each to his own. Asi marights acho ndo kwaasvika senyika, kuti unorega mwana achingoita zvaanoda, inongova njake. No wonder madrug cases emutoriro awanda. Vanotsiurika sei vana kana uchivaona vachiita zvavanoda, ivo vane support yevabereki. Tete handizivi kuti hatisi kureiza madrug lords, marapist nemamedhara dzamangwana here.
Hatisi kureiza generation yakafa kuchikoro same issue. Teacher asisina control over learner anobuda nguva yemalesson oita zvaanoda ko zvekunzi mwana ndiwe munhu wese zvakaendepi. Kana kuri kupfeka handichatauri zvangu, vana vari kufamba vari almost half naked asi achibuda mumba mune maadults. Chiiko chaakuitika munyika? Nyika yoenda kumawere here? Tava kuenda kumazuva ekupedzisira here? Kana mumwe mubereki akaranga mwana wako wava kumusungisa here? Kokumbonzwa side remubereki aranga mwana wako, maitawana akazosara oona urongo hwakaita nevana, asi ini nawo geje yakatozoramba nokuti vakandiratidza rimwe side ravo rakashata. Zvinhu zvakaoma vedu mukugarisana umu, handiti tete agarisana tichiti tiri one family wotozoona kuti zvakaoma, vana vanenge vachitamba, vanhu votanga kuita zvemahumbwe zviya, zvakaoma hazvo. Vedu veka, tinokutendai nekutumira nyaya dzenyu kwamaita, muve nezuva rakanaka. Ndinokushuvirai zvakanakisa chaizvo. Alright, ndine chidaidziro changu ndadzoka zvevatete vacho vanoda zvino imi zvakaoma. Tiri kuda kuti we need to empower each other. Like vanhu vane ma-small business. If you have a small business, whether riri kuita zvakanaka kana kuti risiri kuita zvakanaka, handiti we need to empower each other, tichibatsirawo, tichisangana, tichiitawo inonzi networking. Gore rino vatete venyu vakangwarira. Saka ndiri kuti vanhu vose vane mabusiness, ma-small business, handiti gadzirirai, toda kuti tisangana. Ende zvatichaita tiri kuinvita vanhu vekuzimbabwe, hatisi kungoinvita vamwe vanhu, tiri kuinvita like our own Zimbabweans, people who have had challenges. Ma-challenges atinawo kana kuti ma-challenges amunawo imimi ema-small business, dzimwe uri kuda kudai asi pari kudiwa sara zawo zitinoirejista sei, but like people who have vanoita people who have passed through the same challenges that we have, ndo vatoda kuti vauye kuzotaura kuti tichaita inonzi amekuti inenge iri tea, inenge iri breakfast, business breakfast. Goreri, you gonna. Saka if you have a small business, whether unoita zvemusoro, whether unoita zvema-nails, whether unogadzira mota, unoweredha vakadzi nevarume, everyone is invited to this one, but we're going to do it muna August. Izvo tiri muna May, June, July. So we have 2 months to start planning this thing. 2 months to go. Handiti mouya toita breakfast tichadla. Aya kudla tozvidlira chikafu chiriko chakawanda, and I think with this one mutengo wacho unenge wakatoti derere. Tichazongoisa ma-extras ekuti like how do you call it, like Marema pictures and and others, but tiri kuda kuti zvingoita affordable so that everyone can be part of it. Kune vasikana vakawanda vari kuJoburg uku vari kugadzira, vanoita mabusiness efudzi, vanoita ma-installation, vanoita ma-lashes, vanoita nzara. You guys are doing a great job. You're doing a great job. Kotiwo vamwe vanoita ma-photography, koti vamwe vanoita ma-business ekubika vane zvingoro. Guys, we want all the small businesses that we have panapa. Everyone and a small business like avuye kuti tisangane nevamwe, those who have made it. Nechindevele kunonzi indlela ibuzwa kwabaphambili, those who have walked in the path, vakaona icho asi vakazodii vakabuda sanoita business breakfast. Is going to be breakfast meeting and vanimoza kuti kubusiness tobata nguva zvekuti kwai toti tiri kutanga na8 munosvika na10 na10 tetapedza 8 tetapedza tinokutendai guys nekuona kwamaita, muve nezuva rakanaka. Ndatenda.